nekurodze vana vavo vaine ma12 years ma11 years zvichienda kuma16 vanoti vanoda mhandara vadi munhu anenge akamboshandiswa nemunhu kana kuti akurisa. Madzibaba echimeri munhu asina kunyatsomira zvakanaka nekuti munhu anoba brain dzevanhu. Saka madzibaba echimeri hatimboti munhu akanaka. Dei vaitomboonogena ari pasi panapa zvaitova nani. Ndine kwandakaendawo ndikayanza iwe. Pamusha pasekuru pane mango andofanira kutema. Mango uyoyo ndototi marombe. Because wakandirwisa wakawanda ndakazomuruma chigunwe. Ishumairi muramo wangu, munin'ina wemurume wangu, second born. Saka inini mafungira angu vanhu vari kupurazi uko ngavaende kumamisha kwavo. Purazi iroro ngariende, hurumende ngaitore purazi. Nekuti iwe kukoti vakanga vanoti mwana wehaasi womumusha medu akahurwa, mwana ari virgin, mukadzi anenge asisiri virgin out. Madzibaba echimari anonzi akatiza, ndipo paakauya kuno zvakare kwamakombe. Madzibaba echimari akatiunzirawo chitendero kana kuti chinamato chitsva chakangoti kangawo mate mukana. Kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media muine wenyu Manasi mwana waChibanda. Nhasi tabuda takananga kwamurehwa kunonzi kwaMusami, uko tauya kuzonzwa umboo uzere nevagari vekwaMusami kuti venge vakagarisana sei namadzibaba Ishmael. So panapa ndine muwakidzani wavo. Mama makadii? Tiripo makadiwo mwanangu. Aiwa tinofara. Mena kuri sei kuno? Aiwa kuri nani zvako. Handiti kama makakohwa here. Aiwa kuna kwakapisa. Kwakapisa. Alright mama. Vatariri vangade kuziva kuti munonzi ani? Kana kuti munonzi mai ani? Ndinoitwa Maigore. Sekusvika kwataita taona kuti muri muwakidzani wamadzibaba Ishmael kunoko. Mungatitsanangurirawo here maziro enyu kubva pamakatanga kuziva madzibaba Ishmael kuzosvika pavakazosungwa magariro avo ese kuti zvange zvakamira sei? Alright. Chekutanga ini ndinoda kutaura zvinenge ndichiziva. Madzibaba Ishmael vakanga vaimbenge vachigara kubudiriro. Saka pane nhau dzakaitika ikoko dzekurowana nemapurisa. Ndiko kuzodzoka futi muno mumusha muno ndimo mawakazvarirwa. Ndokubva wazodzoka futi pai muno mumusha after nyaya yekubudiriro yaitika. Saka vauya vakambenge vachinamata vari kune rimwe sangano muvillage rekwakadzviti, ndiko kwavaiendera. Asi kunamata kwavo kwanga kwakapesana nemamwe masowe ekunoko. Mitemo yavo ivo yekurodze vana vari under age, vamwe vavo vakanga vasingawirirani navo. Uye kugara kwavo kwakanga kuri ndingati kungoite kunge musindo muraini. Ndo magariro anga akaita. Saka vakazosvikira pakunge vambonetsana nemwana womukoma wavo. Kusvikira mwana womukoma wacho apisa dzimba mbiri. Mai vavo ivo madzibaba Ishmael. Dzese dziri 2. Saka mwana uyu akazotorwa akasungiswa akazobuda akadzoka zvake pamba. Asi ivo zvakazonyanya kuzobudira munomu. Yanga iri nhau yekuti vanga vasinganyatsi kuchawirirana nevamwe. Pamutemo yavo yavanoita mararamiro avo. Vana vavo vesangana ravo vaende kuchikoro. Vachitorimo munomu here vamwe vana vasiri kuenda kuchikoro nekuda kwesangano? Ndingangoti pasangano ravo pane vanhu vakauya navo vachitsvagawo nzvimbo mekugara munomu. Akasara munhu mumwe chete. Vana vake vari kuenda kuchikoro? Vana vake akasara pakangoenda, iye akasara chiendesa vana vake kuchikoro. Asi ivo madzibaba ava, vana vavo vemukadzi wokutanga vakasara nemukadzi kuno kumusha. Vaviri ava havana kuenda kuchikoro. Zvekuti mumwe wacho anoda ari kuende grade 5 kana kuti 4. Mumwe wacho kana kuti grade 3. Asi havana dhore rechikoro ranoziva vana. Kubva kukreshi havana. Kusvikira izvozvi. Pakaipa. Saka kukura kwavo kwavakaita kumadzibaba vakakura vari muchitendero here ichi chechipostori chavari muzuva ranhasi kana kuti kubva vari vachiitana nababa Nehemiya vakanga vari muchipostori chaicho
asi pakazofawo Nehemiya wechizouye kunoko chipostori chavo chapisana nevamwe. Nekuti chipostori tinoziva kuti chinokurudzira kuti munhu ngaende kuchipatara chimaJohani Masowe. Zvouya futi kuti kuchikoro vagara vaendesa vana kuchikoro, but ivo pakangofa madzibaba Nehemiya havana mwana akaende kuchikoro. Nekurodze vana vavo vaine ma12 years ma11 years zvichienda kuma16 vanoti vanoda mhandara vadi munhu anenge akamboshandiswa nemumwe kana kuti akurisa. Ndo mamirire zvakaita. Ko pamadzimai vamunoziva, madzimai vakadzi vamadzibaba Ishmael vangani kuno vamunoziva? Inini vechigara kunoko vakadzi vavo ndaisiva pekutangisisa uchibve kubudiriro wakaenda Mailisa achiri 1 ndokubva wasvika bvatoromwe mukadzi wechi2. Mukadzi wechi2 ndozoti ndiwo pakazosungwa vakangochisungirwa nyaya yekubudirira nditi ndo pakabva paende mukadzi wechi2 uyu oyeye kuruwa mapurisa ndokubva wasitoromwe wechi3 vari kunoko. Saka kuzosumuka kwakaite kunoko wakasimuka vaine 1 umwe 1 achisara kunoko umwe akanga arambwa akangaenda. Alright. Saka kusara kwakaita Mailisa kunoku vachiri kuenda uchinamata ichocho here kana kuti Mailisa vari kuenda kuJohani Masowe hachisiri chinamato chipi icho, asi tichivabvunza sevavakidzani kuti chiri kutadzisa kuti muendese vana kuchikoro chii. Vanoti ndinotya kuti vana vangu vanobiwa kuchikoro kune madzibaba. Vanobiwa hao na madzibaba Ishmael? Sekuti vano nguva yavanombotume vana vavo vakomana kuuye kuti vazotore vana ava. Saka vana ava vanobva kuti hatisi kuenda. Uyezve Mailisa vakanzwa kuti vana vacho vari kuuya vanomhanya kunotora baba munhu wacho kuti uyai ndanzwa kuti vana vangu vari kuuya kuti vaone kusazotore vana ava. Baba munini ndiwo vanenge vachisapota maiguru kuti vana vasaende. Ndonzi Denford chokurongera. Ukama hwenyu hwakamira sei namadzibaba Ishmael? Madzibaba Ishmael munin'ina wababa wangu Lachimo chokurongera vanotedza. Okay, so ndi baba munini. Alright. Kuuya kwataita kunoku tauya kuti tinzwisise sezvo imi muri hama dzepedyo dzamadzibaba Ishmael, kuti madzibaba Ishmael mukukura kwavo munhu akakura akaita sei, vainamata kuchitendero chakaita sei? Madzibaba Ishmael vakamutanga vachienda nemunin'ina wavo kuchechi kwaMugodhi. Mugodhi kazvo zvakazarwa ndichaziva kudhana handiri mudiki. Vari kubudiriro 2 ndobva vakazochinja vakuenda kuMasowe. Zima ravo kutodaidzwa zita rechechi yavo vegawo. Vakambouya kunoko vakauya kunoko 20 tingangoti pavabva ujeri vakauya kunoko mapostori akatombogara kunoko ese ari ikoko. Anga ari kubudirwa yai? Akatomboya akatoita misha muno. Aita misha munomu ndakazonetsa navo. Makanetsa imimi chai? Chii chakanga chaitika? Dzemumusha dzinonetsa kuti ndine kwandakaendawo ndikayanzi aiwa pamusha pasekuru pane mango wandofanira kutema. Mango uyoyo ndototi marombe. Mango uyu ndakanzi muprofita kudomboshava enda unoutema usamhere zvachose. Saka pakuutema ndakanzi tema 25 usiyako 1 iwoyo nasekuru. Bva ndaramba ndikati hazvibude zvamuri kutaura. Tikatanga kurwisisana. Imi makapiwa instruction nemuprofita kuti ndinotema mango yese? 1 chete pa26. Pa26. Asi ndakanzi tema 25 1 uyu usiya. Ndobva ndaramba ndikati ndikuda wangu. 18 December 2009 2019 ndobva ndakatanga kunetsana navo. Tatanga kunetsana kubudiriro 1 panhamo yemuroora wasekuru vanova mainini kwandiri asi vari kwababa mukuru.
tikatoendesana kumbare polisi ndova ndakazosiyiwa ndikasungiswa naivo nemurume watete wavainavo ikoko because vakandirwisa wakawanda ndakazomuruma chigunwe bva ndasungiswa batapedza batauya kunoku batanetsana kusvikawo pamavanga andinavo ayaya vanenge vacho ndo vakandirwisa tikatozopisana nedzimba kuti vabve kuno alright bataenda wamurehwa kotiwo wangu ari 9 unge 11 imamurehwa ngani ndandiri 1 kwamurehwa takanzidzokerei kumba munotaurira kana magadzirisana mudzokera mangu ndakautema 31 December. Saka ivo vaikurambidzai kutema mangu vachiti kudii? Hanzi hauna zvaunoziva, vazukuru vanozodyei. Tikati aiwa. Asi makazokutema mangu. Pandakautema ndo vakabva vatotama kuno kwavanozombogara pamba pacho. But muprofita achitaura aitaura achitanzi mangu chii chakanasirirwa pamangu? Mangu wakatorerwa gwati remuti rinyoro ndobva ranyorwa mazita emhuri, but mazita emhuri aya rangu ini ndo riri pamusoro, asi vamwe vakuru futi kana nababa wangu anga ruzasi. Handauziva zvairevesa, ndo zvakatondibondishungurudza. Touya panhau dzevakadzi. Madzibaba eshe maitoziva vaine vakadzi vakawanda. Imi mune vangani? Ini ndine 1 mukadzi. Ko ivo nemhaka yevane wakawanda. Semafungiro enyu kana matsuro enyu. Pakuita vakadzi vakawanda, baba wangu vane dhiri asavaende kuchechi ikoko, pamwe kamhepo kari mumusha asava baba wangu vanotora vevakuru vakadzi vakava vakadzi. Avo kuchechi kwavo manje kwakuzosiyana. Kana zviri zvedzinza zvekuita vakadzi vakawanda. Urambidzwe, asi vakutora vadikiwo izvi zvazviiti. Right, pane ndoya panhau dzevadiki ipapapo. Pane mhosva dzavari kupomerwa dzekuti vari kurara kana kuti vakarara nevana vari pasi pemakore 18. Ameno imimi munoda kukomenda kuti kudii ipapapo? Chingave chokwadi uri kungave kungowengwawo nenharaunda? Chinoonota chokwadi. Apa pfungwa iri pasina kubatidzwa pakutotaurika kwazvinenge zvatoita, ukatona zvinhu zvakutotaurika kuratidza zvaitika because vanhu vanenge vachitoona kuti uyu mukadzi wainayo haasi suppose kuva ari mukadzi uyu kutogesa pamakore tese takadai tinoona kutoonana kutoti but uyu ari abhavhu yakati, uyu ari anda yakati. Toya panyaya dzechipatara. Pane runye rikupo zvakare rakafamba richinzi havabvumidze vanhu vekukereke kuenda kuchipatara, kuzarira kuchipatara kana kurapwa kuchipatara. Ameno kuti chingave chokwadi rizvo? Ichokwadi. Vanenge vachivarambidza vachiti kudii? Vanoti ivo ndo vakatumwa. Saka vakavapa nhombo kana mvura vanobva vapona. But tiri panhau iyo pane chiri kundinetsa. Nezuro 7 May 2024 madzibaba eShumero vaifanira kunge vachipinda mukoti kuNorton. But vakakundikana achinzi vaya ari kuhospital vakunzwa zvakanaka. Ameno munoda kuti kudii kuti ivo vanorambidzwa kuenda kuchipatara but vakakundikana koti. Kuenda kukoti inoda kuti vanga vasinganzwi zvakanaka vari muchipatara. Vakaenda vega kuti vakaendeswa nevemujeri. Obvious nevekujeri sezvo vari musungwa. Koivo vakabvuma sei kuenda kuchipatara kana vachiti vamwe vasaenda? Ameno ndozvadati titoudzwewo pamwe nemi mungakwanise kutitsanangurirawo. Mungakwanise kutitsanangurirawo. Vangadai vakaramba kuenda kuchipatara. Hungonowo nhombo dzacho dzavanopa vamwe. Alright mukoma wangu. Right, muri imi mukoma wangu, right. Mungade kana kuti vapiwe mutongo wakaita sei maererano nemhosva dzese dzavari kupomerwa idzi? Mutongo. Sesu tichitaura chokwadi zvedu nezvandoona hwangu. Kana ukanzi vambogarwa kujeri ungogarwawo havo kusvika Mwari avatongera rufu zvirinani.
wozara uno kuti kutonetseka izvozvizvi kutambura kwacho watotoita ndewarutotitambudza. Saka nemishonga vari kutambudza ine mishonga kana kutambudza inei akatotora nzvimbo yasekuru vachokurongerwa inochengeta musha kuno saka hapana. Saka mungoti ngavagareko zvako kusvika mwari watora. Zviri right. Alright. Tambodzika pazasapo takaona vana vavo ivo tangosvika takanzi mai vacho havapo 2 vakomana. Ameno ukama hwenyu imimi nevana vachivavo kana kuti nemukadzi wacho nekuti tanzwa kuti hanzi vange vasiri vese namadzibaba eShumaeri wakamira sei? Nini nawo izvozvo hazvina problem. Ndini ndakatovati garai ipapapo vakakunetsai mondiudza. Alright. Ngavazai vachikunetsai ipamba. Alright. Saka zvarova kuti imimi neaimbo yemudzimai wavo nevana mune rimwe ivo ndo vane ravo wegawo nevamwe wakaenda navo kuCanaan Village Farm. Hongu navavo towirira nhaka hapana kana kumba kwangu ini mvura ndotochera pamba pavo. Alright. Ameno mashoko amungadi kupa kupesera kune vatariri vakakutarisai kuzvezvi ndiye kuti kudii maererano takatarisa nenhau iyi? Ndoda kuzava akateererawo kuti yaShumaeri sei yatakatotinetsa kubva kuno inini yakandinetsa kubva kunoko takatoti takazorora kuenda kwakaita kuCanaan. Saka kutogara kwaroita ikoko asi taikumbira kuti kana vakamutonga kavanoudza vanonzi vaDenford mubvumira kutiwo vauye kuno kumusha kwavo nokuti ndivo vega vatosara baba muno. vaDenford mubvumira ndivapa? Ndo baba wacho. Okay. Kuva inde senemu yaita yakaneka kusiyana? Ndeyekwana mai wavo. Okay. Mubvumira ndiye kumusha kwamai vavo ndokwavakange vakakurira ivo sekuru. Alright. Ndo tiratsi chokurongerwa madzibaba eShumaeri ndibamunini wangu. Munhu ayoita zvemadzibaba zvekushandira achiti vana havakwanisa kuenda kuchikoro nekuti vana vanofanira kudzidza basa kwete kudzidza chikoro. Ini ndonzi Maivhale. Sekuziva kwangu nekuonawo kwangu muono wangu madzibaba eShumaeri munhu asina kunyatsomira zvakanaka nekuti munhu anoba brain dzevanhu pakuita kwake. Tichitarisa nyaya yake especially yekuvana uko vanga vasingati vemuchechi chete kutora vana vachivaita vakadzi vanovadika vaiti nyangwe vemunyika vasinganamati chechi yavo iwe vaipinda mune vanhu imomomo vachinotaura nevana vasingatauri nevabereki vanotaura nevana unongostoripo wozonzwa nekunoti pamba pini pari kungosvikwa nemunhu akadai so kune munhu arambosvika akadai so aitaura nechi nevana kozonyatsonzwa kuti akuiwe mwana zvakamira sei ndinhinga angati anzada kuita sei ada kumbofano ndichengeta zvangu ndiri panapa kuti azowana kundiita sei kunditora asi zvingaite here mwana wabva aiwa inangu asanda kuenda asi achedza sei ndichazotorwa ndozoita sei zvangu ndozoenda woti oraitika. Natsotsanangurai pane pasinasonzwisisa kuti vaichengeta vana vari kuvabereki vavo vasikana vari kuvabereki vavo machengetero avaita manje kuti mwana havatore mwana wekuti ane 17 years kuti unopfimba mwana 17 years vaipfimba vana vakaita kutotangira pama 9 years mwana aipfimbwa ari 9 years vopoti vakatata nemwana ka vopoti vakuya nechikafu kupi uku grosari kuvabereki taizopa tine mwana wedu watatu tidazomutora taine grosari kana uri mubereki asina kunyatsodzidzawo unogona kutorwa chifungo futi oti zveshuwa gaita sei arorwe zvake mwana wangu uchipiwa chikafu chacho chinjoenza igrosari wonza grosari gore 1 gore 2 9 10 11 haazopfuura 11 unenge wakuti wazotora iwe kuti uchimurambira makawirira hazvichaita plus ivo vanotenga hamene munhu vangatone mishonga yekuti nyangwe kada kuti urambire mwana wako mwana yacho aikutiza ende wanza atongokutiza uchamuwana futi webva mubvisa futi kunoko wobva menisa kuti haumuone mwana uya saka kuti uchizoti unomutora mwana uya uchaziva kumutora kuti uchamuona uchaona kukumuwanira atoenda zvachose uchamuwana futi paupenyu hwako saka munhu akatoshata nenyaya yekuti anga achikanganisa vanhu vese kubva vemuchechi nevekunze vacho but shuwa mubereki
ungatengese mwana nekuda kwegrosari kana kuda kwenhamo kuti mwana ane 9 years wofanira kupiwa chikafu uchidya kuti kana akura ozoenda. Ipapo vamwe vabereki vanodaro nenhau yekuti hatizive kuti brain vanenge vachifunga here, asi pakuona vakundonange ane zvaaitoita kuti agona kusvika masvikiro epamba papi ipapo, nekuti kuti munhu angosvika aita kuda mwana ane 9 years munhu wobvuma kuti munhu akuda mwana wangu ane 9 years hazviiti. Asi kune vamwe vanhu zvaitovaitirawo vanhu muchechi mavo ndonemwana wavo vakatotorawo mukatimo vatoenda navo vemuchechi mavo, asi riye vamwe vake muchechi makemo vakatovatora vanhu vakatoenda navo. Alright. Ko panyaya dzekuviga vanhu apa waivigana sei kunoko? Ngatiti munhu afa anonamata kuchechi kwaiko ikoko vaizivisawo here hama dzemufi kuti ndo zvaitika? Kubva mazuva vakabva kuvachiuya kunoko vana havana mhonyanyasa kufa, masi mafiro vakanga vakunzi vakuitawo kunoko havana mumbonyanya kufa, but kunoko kwachona mavigiro avaita vaiviga zvinozikamwa nasabhuku, nekuti ivo hazvaita kuti vavige pasina sabhuku, vaita zvinotodiwa nasabhuku nekuti vanhu vanenge varipo. Alright. Havana kumbofawo futi vakawanda vanhu, asi hama dzinenge dzisipo. Okay. Ko panyaya dzechikoro apa vana vevabereki vamwe vainamata navo vari kuenda kuchikoro here kutaura kunoko? Vakasara kunoko vari kuenda. Vakatosara kunoko vanenge vaitonzi vakatopanduka, vasisina ukama nevakaendawo. Vakatoenda vakatoenda, vakatosara vakutotangawo zvavo zvekunoko havachatosangani ava zvatopera. Vasara kuno ndo vapanduka, ndo vatopanduka, vasisiri vekwavo zvatopera, vasisina ukama kana kuti vanzi vachasvikomurisana vachamurisana futi neveuku zvatopera. Ava vakasara vari kuenda kuchikoro, asi vane pamba pavo pachina vakasiyiwa vachina havaendi. Sekunzwa kwatamboita navamwe mama watataura navo vachiti madzibaba Ishmael kuno ndo kwavakakurira, zvareva kuti ndo kune vamadzikoma nemadzinina nedzimwe hama, ndo kune family yavo. Right. Ivo vachiri kuwirirana here nehama dzavo dzavakasiya kunoko? Vachawirirana nekuti it's like last time vanhu vakasita zvekuzongonzwa kunzi amai vavo vafa vatovigwa, vatozonga zvonzi vavigwa, vakatotora amai vavo kunoko, amai vavo vanga vasingapinde chechi, amai vamadzibaba Ishmael vakatorwa kuenda ikoko zvechisimba zvekuti ndakukuturai tiendetesei kwavakaenda kwavo kuKenani kwavo, vachivatora vachibva navo kuno vachibva navo kuno. Saka vanhu vakasita zvotozonzwa kuti izvo zvinyangwe hama dzaimana dziriko kuno havana tombozviudzwa kuti vanokusvika vaisabvumidzwa kusvika ikoko. Saka munoona kuti mai vamadzibaba Ishmael vakafa vari kuKenani, vakatofira ikoko, vanhu vatazotozota kunzwa vakoma nevanin'ina vana kunzwa nehama dzavo dzekumusha kwaamai vagowa nemakuhwa nevanenge vachitiza vachiuya ndozonzonzi amai enyanzi vakafoko kuwana kuti achinzi vachazoenda kunhamo hapa sisini. Zvakatongopera inga pakaipa kwete mbicha. Saka madzibaba Ishmael hatimboti munhu akanaka dei vaitomboona gena ari pasi panapa zvaitova nani, wozoenda zvakudenga gena watomboripinda, nekuti munhu ungati ungaviga amai vako viga iwewe ndiwe mwana ndowiga amai vako wega uri one. Ko kudzoka vaimbopota vachidzoka here kunoko? Havana kuzombodzoka futi kunoko havana kudzoka havana. Ameno mashoko amungadiwo kupawo kune vamwe vachiri kutadza kuendesa vana kuchikoro kana vachiri kutenda muchitendero ichi ndiye kuti kudini? Ini mashoko andingakwanisa kupawo kune vamwe vari kuchitendero ichi kuti dei vamwe dei vasvinuro sezvekuita vamwe vavo vamwewo vari kusvinura, vamwe vari kutiza, vamwe vari kudzoswawo nenyaya yekunzi vanenge vanzi vaita uroyi hwekuti kwangozimara vangosvinura nongwa kunzi wakuroya nenyaya yekuti waonera zviri kuseri kwavo. Saka dei vangoitawo pfungwa yekungotiwo isusu tofanira kuti tiitiwo vanhu, kuti tinzi tiri vanhu ndonge takaendesawo vana kuchikoro, kuti tinziwo tiri vanhu ndonge tichigara tichiwadzanawo nehama, nekuti ivo kubva zvavakaenda kunoko havachadzoka kuti vawadzane nehama vatodi kutoona kana hama hanzi havasisina hama kunoko havatodi. Vana vavo mukadzi vaitombota chiranzi vana vavo vakatoita zvekuti vaisira meseji kuti amai isu hatisina ukama nemi nenyaya yekuti imi manamba mutemo wababa, saka amai edu ndo vako kunoko. Saka ungati kudzidzisa mwana here kana chikoro chipi chari kupa mwana kuti anzi mwana angati kuna amai vakamudzvara musisira amai vangu, kutoisa meseji pafundi anzi musisira amai vangu. Aiwa zviiti inga zvakaoma. Muona kuuya kwataita isuku kuno kusitaifunza kuti vamwe vanhu vari kuHarare
vari kuvawenga. Saka tati aiwa regai tiuye kuno kwavakakurira kune hama neshamwari tinzwe kuti vanoti kudiwo, ndosaka tauya pa titoona unoti tikutoona kutoti zvakataurwa navanhu kuharare ndozvikutaurwa navanhu kuno futi. Aiwa ichokwadi isusu tototi dai kurunzi mwari navaiti vambonyatsoona vambovatonga vari vapenyu vambonzwa marwadzo vozotongwa zvavo vambotongwa vari vapenyu nekuti nyaya dzavo dzavanoita hakusi kunzi kunganzi zvinganakidze vanhu kuti anotonakidzawo hama kuti shuwa ungati amai vako vakakubereka iwe ndiwato baba waiwo ndiwo amai vako amai vako vakuzvara chaiko. Aiwa zviita. Aiwa tinotenda hama neinformation yamatipa. Ticharamba tichiita tsvagiridzo tione kuti zvakamira sei. Inini ndinonzi Sara Sigere rekuberekwa kwangu kumusha kuHurungwe. Sara chokurongerwa ndoriri pachitupa kuno kwaMurewa kwandakaroorwa kwachokurongerwa. Ishumairi muramu wangu muning'ina wemurume wangu second born. Relaxmo ndiye mukuru, Ishumairi otedzera. Vakaberekwa mumhuri yavo vari 7. Vakomana 5 vasikana 2. Musikana mumwe akafa ainzi Martha, ukasara anonzi Virginia kana kuti Teresa chokurongerwa. Asi nhasi iko kwari kuzviti ndonzi Tabeth Mufani. Vana vekwa Denford havashandise Mufani. Mufani inoshandiswa nevana vekwa office kwa baba mukuru. Tichirarama takararama mune zvakanaka, baba namai vari vapenyu varipo apa. Asi azovatora achivatendeutsa achivaenda navo kuKenani uko. Baba naamai, amai vakazonofa ikoko. Vafa kudaro havana kuudzwa vanhu kuti amai vafa. Takazongoona nemota ichiuya kuzotora zvinhu. Mota ikapaikira zvinhu zvikaenda zvapwanyika vachienda kunyabhira kwavo ikoko isati nakuenda. Ndikuda kuti kwanga kwabva kurwisana varwisa Denford vamuponda ponda dzimba dzikazotsva arasika njere. Saka inini Denford mwana wangu inini first born yangu. Saka inini chakandirwadza zvizhinji chinondirwadza pamuramo wangu. Macontribution avaita nevadiki ava ana knowledge aripo ari kuzviti Aaron chokurongerwa. Zita rake chari pachitupa rinonzi Tarwirei knowledge chokurongerwa. Vakatanga kumurwisa kubudiriro 2 kunhamo amainini vashaya. Mukwasha akazorumwa chigunwe naDenford. Vakamusungisa akaita community service kuMbare police station akapedza akauya kunoko vakamutora futi kwaMurewa aenda kukoti vakanzi dzokerai munogadzirisana mugare pasi nekuti mamurova tarisai pfungwa dzake zvine zvachanzinzwisisi kana kunzwa haachanyatsonzwi. Vakabva vangotiza ndibva vangoenda kunyabhira havana kuzodzoka kunoko. Mukadzi wake ndipo paakaramba kuenda. Zvikanzi arambira Denford kuti agare naDenford ndiwo vaamai vaDenford. Vana vese vakatorwa iye akasara nevana 2. Vakanga vasara pakutanga vari 3. Musikana mukuru anonzi Lisa akauya akasikoba mudiki Mimi vachibva vanomupa murume. Andicha around 15-16. Iye Mimi wacho iye ndobva atoendeswa. Amai vacho vakatora nguva vachitsvaga asi vakanga vasinganzwi iko kwaita vakafanira kutaura kuti hatizvizive kuno kwako. Saka inini ndinorwadziwa nenyaya yevana nokuti wangu inini wezera naLisa akanga atonzi ngasiye chikoro aite mubatsiri waLisa iyeyo. Baba wacho akati ndina mwana anoenda kuchechi ikoko. Wangu anoenda kupi kuchikoro. Vakaenda kuchikoro. Nhasi unoyu ari kunyabhira akutsvaga futi vanhu kuti vamwana madzibaba veikoko kuti ende munotsvaga pari kugara vana vacho vasikana pavakatenga mastendi ipapo ndoda kupasvikira. Akavapa mastendi ndiani ndoda kuziva. Madzibaba vakatoti hatizivi vakuru vaita zvine zvichi nezvemastendi. Saka dzimba dzangu vakapaza. Inini wacho vakatuta zvinhu zvangu zvikanodhambuka kumusha kwamai vangu kwaRodzuko kusvikira kanzura izondipa pekugara kunove ndo kwandiri kurarama ndiri nhasi kwandazorerera vana vangu ndiri. Ndakapiwa nekuda kwekanzuro kuburikidza nekugara zvakanaka nevamwe. Muramu wangu akakundikana kugarisana nevamwe. Iye anozviita munhu akanyarara asi anotumayo vadare vake. Ivo ana knowledge ava ana Aaron ava nevavo vamwe ivo vakasungwa navevava. Vamwe vacho vakazobuda muchechi imomo vakabva vasara kuno. Havasisiri included kupi ikoko. Saka akakaupenyu kekuzoti ikoko kwakusvikwe. Ndoke kamwe kekuviga kahunu kekutora vana vadiki.
inini maonero angu samaiguru wake dai akanga akaramba ine mudzimai wake waakanga akatora nenguva yake machuwa handifo kuti nhasi dai zvese izvozvo zviriko asi zviri kutirwadza. Zvakanaka aive nazvo asi zvakaipa anga ainazvo anazvo infact kwete kuti anga kunge akarasa anazvo. Saka inini mafungira angu vanhu vari kupurazi uku ngavaende kumamisha kwavo. Purazi iroro ngariende, hurumende ngaitore purazi ipe vanhu vari kuafektwa nekunzi dhemu vanhu ivavo vawane pekunogara dhani kuti vanhu havarambe vakaungana ipapo hazviperi vanoramba vachiita izvozvo izvi vanenge vasara vaya ngaagareko. Saka imimi nenge musiri kunamatawo here muri kuchechi ikoko kwehama yenyu? Kwete, ini nemhuri yangu hatina kubvira takanamata ikoko. Kana baba havana asi hameno vamwe ikoko. Pane zvozoda kubvunza nachida kubvunza kuti vakadzi vake vese vaitora vakadzi vavo chakazorambira mukadzi wake mukuru kuenda inhau iyo yekuti vakadzi munonzi mese bonde 1 iwo wakatarisa panguva iruseviswa mumwe zvakamboitika kupi ingozi kai imhiko here dzekuti hatichazivi kuti imhiko here asi kana taakufunga handina hangu chandakaona asi tinoita kufunga kuti ndo mhiko dzacho dzekuchechi ikoko nekuti hondo dzese idzodzo dzakaitika idzodzidzo pakanga paitikwa nyaya yekutemwa kwemuti ndo pakanyanya kusumudza mhepo dzakawanda kuti vanhu vatadze kuwirana. Asi inini pese pavakamurova Denford ina handina chandakataura ndaingonyarara asi akangondiudza kuti ndichamuita zvese zvese. Bhutsu iri mutsoka ikabvaruka musafunga kuti achatenga imwe bhutsu live kwete kuti ndaiudzwa zvemakuhwa ba takatarisana kudai akatobudisa musoro nepawindo achitaura madzibaba vaishmaeri vachitaura vaine madzibaba vaigara paGideon ainzi madzibaba anzi baba vangu ndakakanganwa ikakamaso ndakanganwa zita racho ndikati aiwa zvamunenge maita ndizvo zvinoti mwana ndewane ndewenyu nekuti iwo kukoti vakanga vanoti mwana wayo haasi womumusha medu ba akahurwa baba wacho vakanzi ngavauye ndopavakanobvunzwa vakatoti aiwa mwana ndewangu uyu ndewechituvi ndakatobereka mwana wokutanga akafa ndikuchizobereka uyu mai ava vari kuchikoro. Saka iye paanozotaura kuti mwana uyu akauyiwa naye iye akanga ari mwana mudiki aizviwanira kupi? Saka handinzwisisi ropa ravanenge vachiti rakasiyana. Ndikati ngavaendeka kumaDN naye mwana iyeye uchiona kuti harisi ropa rake here ndanga ndakangomirira asi habhana chakaitwa kwavonongotiza uchibva vatongoenda. nhasi uno madzibaba Ishmael vari muusungwa hameno nyaya dzavari kupomerwa ndofunga muri kudziziva dzakawanda hameno mungade kuti kudii kana kuti fungidzira kwenyu mimi kana kuri kunzi vabatwa nemhosva munoda kuti vatongerwe mutongo wakaita sei? Inini nekuda kwekushorapodza hurumende hazviite kuti mutemo wake uende pamusoro pehurumende. Iye anofanirwa kuenda kunge ari pasi pehurumende handiti. Saka kana infact boka rake kana richitaura kuti ndiye akatsidzwa anogona kutungamira vari kuedza kusvidza hurumende kakuti haigone kutungamira ende hurumende haisi kuziva kodzero dzevana ivo ndo vari kuziva kodzero dzevana nemutemo wekodzero dzevana aitatwa kendiumba rume. saka mama nyaya dzavari kutomedzerwa idzi dzekuti pane vamwe vana vechidiki vasikana vakuti vakabatwa pachibharo mimi semunhu akakura naye taona muri maiguru vacho makatombogara navo vari mwana wudiki mungavachenesa here kuti izvo zvavari kutomedzerwa izvo vari kunyeberwa kuti vakabata chibharo vana kana akabata chibharo saizvozvo akunamata kuchechi kwake ini handirambe zvine zvakaitika kuchechi kwavo nekuti handisiko. Asi kana zviri zvokuti achikura panguva yandakagara naye inini haana mwana wakabata chibharo izvi zvatanga akunamata iyo chechi Mwari panguva yanga siri Mwari anga asingaite izvozvo asi bhatya raakazozvipfekedza iri ndo mutemo wekuchechi kwake vakati ndo dzavo dzekuti vanotora
mwana ari virgin, mukadzi anenge asisiri virgin out ngaaende. Saka ndinoti taifunga kuti pamwe zviri mubumbiro remutemo, but ini ndinaro bhuku rebumbiro remutemo reZimbabwe handina pani ndakazviverenga. Wakatora mukadzi kana varara naye kana asiri musikana, siya utore musikana. Saka kuti musikana uchamuona pa12 years kani hanyazozva usikana hwachina 12 14 zvichidaro. Handiti ndio mhandara akadzi ari kutsvaga dzacho. Tikatora muzukuru wangu uyu ari pano uyu tomuti aroorwa nhasi, tobva tati murume wacho bva ati inini uyu haasi musikana, ndakutonotora musikana, obva anotora kamwana kegrade 7. Saka toti mutemo wenyika here. Saka vanoti kana akura kana asviko manhingobva zvekuma 15 kana kutotora kutovirikidza. Ini handichazivi kuti kuzosvika ku9 kwese kuvese ava 8 ava vanga vakutorerwa kuti vese vanga vachingowanikwa vasiri here ivo vari vanokurira musangano. Ndo zvakakutinesa kuti ko saka vakuunganidzwa vese vaonekwa ava vari mumashure vaonekwa vasiri vasikana here kuti vazotora wechi8. Saka usikana hwacho hatichaziva kuti huri kutangira papi manje. Iye chete ndiye anoziva usikana muchechi make. Vamwe vese ava kungodhamba vanhu kadhemenja chitomusiya yambana. Mashoko angu ekupedzisira ndiye kuti kana tichitaura ngatitaurei chokwadi sezvachiri, ende toteedza mutemo sezvauri, kwete kudimbudzira mutemo, kuzvidza mutemo wehurumende. Muramo wangu atadza kuteerera mutemo weari kutonga pari zvino, vanove baba varidzi venyika, akazviita iye ndiye mutungamiri wenyika. Nekuti kana wakunzi Mwari mupenyu anofamba, mvura hainaye mukamuvharira, what does that mean? Ngaagareko nemutemo wake. Isoda kuteedzera mutemo waari kutonga, hatiteedzere mutemo wemunhu asiri iye ari pachigaro ari kutonga. No, kwakutorwisani ngirikiri. Okay, tinotenda zvikuru. Uya kuzonzwa nezvamadzibaba eIshmael. Muno munonzi Mamakombe village. Ini ndinonzi Stephen Mawamba. Ndini ndakafanira kubata chigaro chasabhuku Makombe. Sabhuku yedu vakashaya mwedzi ingaite 3 yapfuura. Saka ndini ndakafanira kubata chigaro ichocho. Takamirira kusarudzwa kwasabhuku mutsva. Madzibaba eIshmael mukomana murume watinoziva muno, akazvarirwa muno. Baba wake tinovaziva vaDenford chokurongerwa. Amai vake tinovaziva. Murume akaberekwa ndinodaira kuti ari wechipiri mumhuri mavo. Mukukura kwake madzibaba eIshmael mukomana akakura zvakanaka zvikuru, akaendawo kuchikoro akadzidzawo kuno ndokuzoparadzana nekuda kwemabasa akuenda mudhorobha muHarare. muHarare umu ndo matinonzwa kuti akazouya muno mumusha Mamakombe. Nofunga kwaane 5 if not 6 years ago. Zvichinzi ane zvaakanga aita zvokunamatawo kwake madzibaba, kuti azonzi madzibaba, zvakatangira ari muHarare. Ndo makatangira kuita zvechitendero chake chemadzibaba. Ari muchitendero chake chekumadzibaba tinonzwa kuti pane imwe nhambo akatinetsanei vari pasowe ravo nevemutemo, kusvika vakarovana vakatandanisana vakarovana netsvimbo ipapo. Madzibaba eIshmael anonzi akatiza, ndo paakauya kuno zvakare kwaMakombe. Atiza nyaya dzakanga dzaitika kubudiriro kwaakanga achigara. Atiza akagara muno Mamakombe achitsvagwa nemapurisa kusvikira akazowanikwa, akatorwa ndokuendeswa kuMatare kwaakanogara kwemakore anenge 2 kana kuti 3 ndokubuda. Iri nyaya yechitendero paagarawo muno, madzibaba eIshmael akatiunzirawo chitendero kana kuti chinamato chitsva chakangoti kangawo mate mukana,
chinamato chakaunzwa namadzibaba eShimari muno chinonzi chainge chiri chinamato chisingatendere vana kuenda kuchikoro, chisingabvumidze vanhu vechechi iyoyo kuita zvimidziyo yakaita semaredhiyo. Ndozvatainzwa kunzi vese vanopindawo chechi iyo vana havafaniri kuenda kuchikoro, vanofanira kugara vachidzidziswa mabasa. Ndo zvataingonzwawo nezvechitendero ichi. Chakatombobata-bata muno mukatozarawo vanhu. Pakutiza kwake akaita kubudiriro akateerwa nevanhu vake vaimuteerawo, vakauya muno kuzogarawo muno mumakombe. Pakatomboita kakuvhiringidzana kwazvo nevagari vemumusha nekuda kwechitendero chake chaakanga aunza. Chitendero chake chaakanga aunza chitsva chatakanga tisiri kunyatsonzwisisa kana kugamuchira muno mumusha mamakombe. Zvikuru sei chakanyanya kuti gumbura kana kuti kanganisa itsika yekuti vana havaende kuchikoro. Izvozvo hazvina kuti itira zvakanaka. Vana havafaniri kuenda kuchikoro, havaende kuchipatara. Izvozvo takaona zviri zvinhu zvinenge zvinotipesanei nemutemo wenyika. Saka zvafamba zvakadaro takazonzwa chechi yakambotorei makore iri muno ichiopareta vachiita mabasa avo vari muno kusvikirawo apo takazonzwa kuti madzibaba eShimari awana famu kuKabhira. Ndo paakasimuka achienda kuKabhira. Kubva ipapo tiri kuzonzwawo nhasi kuti kuKabhira akapfuurira mberi nechinamato chake chinoti vana havaende kuchikora, havatore mabhedhi, havaite izvo nezvizvo.